Mushure mekutuka Madam Bose, Maloti akapindurwa naKetina, asi pakupindurana kwavakaita naKetina akabva atuka team diaspora kunyanya manesi aid aari kufanira kunoimbira kuUK. Team rabva rati aiwa guys, we cannot reward bad behavior, isi kushuwa tichauyi, gara warega kuuya kuUK. Ketina akabva atora a step further, akati uri mwana mudiki, inini ndandiri mubusiness rekutuka, ndirini ndakabata kapu iyi, but nenyaya yekuti iwe uri kuda kutaurisa uye uchituka team diaspora uchiti hatina chatakaachivha, aiwa rega timanye kumapurisa. The reported Maloti as a wanted person kuRonde Cape Town. Akati hapana ex-convict inouya kuzotiitira show, ngatigarei tazviregedza. So guys, pamwe pacho you need to be mindful of what you say, nekuti zvinokupinza muna taisireva, unotoluza magigs pamusana pekuda kunzi iwewe unogona kutaura. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Hapana asingazivi chimiro chenyika yedu yeZimbabwe. Pamwe pacho unotoona kuti beta ndibude ndimbondoshavira mhuri. Kana waenda unoshavira mhuri kudiaspora, it does not mean that wakafaila life. Aiwa, opportunity that presented itself and you took advantage of that. So Maloti akabva atiwanza akati team diaspora hamuna zvamunondiudza inini ndidadirwe nevanhu vatoita manesi aid kokoko, muri kutotambura zvenyu, moda kundituka muchiti kudii. Achipindurana zvakare naAngel Love Summers, izvi hazvina kubata the diaspora community zvakanaka. So my banda weighed in on the issue, vakati haungatuki vanhu then you want their support. Atidi zvinodhaka, no to mutoriro, no to Brongo. Ngamire Roxy vanga vanyora vakati team UK hamungatsvinyirwe nerombe rinoswerotedza masenderaini kumatapi richikokota mabhotoro eBrongo. Manesi aid pwetere, asi ari kuda mari dzavo. Unonyepa iwe. Ndaisa link pazasi apo. Real name Millicent Dzichimonyo, mobva mati Maloti Rose, motega mapeji ake ese. Kana anga achifunga kuti apunyuka nekuti paiuraya vanhu Johnny akashandisa zita rekumachonyonyo airasa. Isai mareports mukanda zvese izvo. Munongoti chigunduru ichi chiri pa100 paSouth Africa. Chakasiya chauraya murungu, chiri kuda kuenda kupi? Munenge matopedza. Musatombowanze noruhondo. They will do the rest. Send reports chete. Kana musingagone zvemareports ndaisa namba, fona ya anonymous. Achaimbira dedede dzake kumashwede nemumabhoto store ekumbare. Ngamire Roxy ndiye apa Ketina that idea, achibva angomanya musikana akabva anoleya that charge, akati musikana dedede yake aipinde zvekumhanya. So pamwe pacho guys, ndo patiri kuti is it necessary zvaiitwa naMaloti zvekutuka team diaspora. Guys, kudiaspora kunotorwadza. Ukaona vanhu vachitouya vachisapota vachiisa mapounds ako paurika, unofanira kuappreciate because mari iyoyo inouya nesweat neropa. Naika zvino kana munhu akukutukai imi muri imimi vanhu vakabata mari dzacho zvinozobuda were. Maibanda vawedzera vakati chero mukatiti chembere UK hauyeko, isusu tati no to drugs, full stop. Vamwe vari kuti is it necessary to report Maloti mumutorere chingwa chomwana wake pamuromo. Guys, musikana uyu munastorana kana basa dei mangomurega auya kuUK. Zvazvisiri nani here kuita no show, at least ambo travela auya ikoko. Asi vamwe vemuke weke vari kuti ivo regarding Maloti's recent comments, yes, she took a wrong turn by generalizing Zimbabweans in the UK. Many of us are proud to be here and we work hard for our families. But let us remember, everyone makes mistakes when emotions are high. Maloti is a rising talent in Zimdenso. Instead of pushing for a cancellation of a April UK show, let us use this as a teaching moment. We should not destroy a young career over one bad live session. Let's hope she realizes the weight of her words, offers a sincere apology to Zim diaspora community, and we can move forward. We are one people, whether at home or abroad. So ndo zviri kutaurwa nevamwe izvi vari kuti aiwa musikana kanganisa asi ngatiregei kumukansela zvachose. Asi team Zim diaspora yacho iri kutoti aiwa guys, we don't encourage people with a vile culture of vulgarity ever. She's unforgivable. I didn't know her and she just come across today insulting us, me especially, when we don't even know who the hell she is. And when she does, let her make money in Zimbabwe, not from us. Wow, she's so uncouth.
and degrading and disgraceful. Pakukandwa kamashoko ekuqueen's language uncouth. Zvinhu zvatotozvire imi chirungu kaichi. Vanhu vakaita ELT ka ava. People in Zimbabwe who attend the shows are primarily spending diaspora money. It's our relatives who give money to chill out at the shows. I do not follow here zvangu. Kungovhura Facebook unongona iye now. True rimwe igodo rizere vanhu and some of them vari kudaro dzitoriwo mbavha dzemakoko hadzo dzisati dzangobatwa. Imo muUK macho mune mbavha dzakabira vanhu mari dzemasiwo ese acho iwaya. Anogona achitadza kutaura zvakanaka nevanhu but she can't be crucified. Why vanhu vasingabatani kumisa vanhu vanobira chero nyika but vachisimbira ma-individuals? So avari kusympathize naMaloti vakati aiwa guys, yes we don't follow here but zvaataura izvi it was towards one individual, Ketina kana kuti naSummers. Zvimwe izvi zvamava kutaura zvokuti atuka nyika yose hamusi munenge mawanza here. You are right, we tend to major and minors. We get loud about social media drama but quiet about community exploitation. If Maloti can learn to respect the hustle of the diaspora and the diaspora can learn to forgive a moment of ignorance, everyone wins. But pamwe pachoka mukati Zimbabwe iri kunyarara about community exploitation munenge makanganisa zvachose vanhu vari kudiaspora vakanga variko vakaukira panews when Team Zim went to the ballots. Anditi so kana tikati vanhu veZimbabwe havasi kutrya, it is unfair especially for people that left the country. Anditi pamwe pacho teti chitodaro asi teti chitokonwa kutaura. It is very painful for us who remained at home saying kuti we are quiet. We are not quiet but pane pachingori nekutsimbirirana. Chero mukaedza mukadii zvinozomboenda nekupiko zvatinonyatsoziva tese kuti zvii zviri kuitika. Vamwe vari kuti dambudziko nderekuti moda kushandisa diplomasi pana Maloti. Hazvishandi. Kwaari munogona kutouya mukatukirwa kutomusapota ikoko. Vese vamunoti vane mukurumbira vanorova zvinodhaka. Kunyanya vekunyika dzakabudirira. Get me right. Handisi kukurudzira madrugs. Ndiri kuzviramba. But tisamise vaita mukana wokuuya kuno because of their own habits. Ari kuuya kuzoimba kwete kuzopa vanhu zvinodhaka. Musikana akabuda achitaura kuti ivo vanorova brongo, vanorova mbanje, and she was bragging about it. So vamwe vabereki vari kuti aiwa guys, isusu we don't see her as a role model. Ndosaka tichida kumukansela kusekerera munhu ari kupenga kurerutsa vhauka. Many times achitsiurwa but hatereri. Will you be proud kunzwa kamwana kako kachimba dedede? Simply means anenge anzwa a lot of a profanity. Ngaamiswe uyu. Nezuro aishama akavhariswa kozvino uyu wane ane mukamwa makashama ngaamiswe futi. We need positive influence in our communities, not a movement of unhubu. I'm even surprised to see even powerful people rewarding such mediocrity. Pari vatinzwire nyasha netsitse. This girl is a pandemic kuvana vedu. Icho kwadi. Anongonzi ningi kwa DJ ino kuMaloti kwaningi vedu we mavara yangorerutswa mhani akungotaurwa as if is a cup of tea for everyone. Children are still on Facebook, they watch zvimwe zvinhu zvinoitika. But anyway guys, ndo nyaya iripo. Team diaspora vari kuti nemari dzavo havasi kuda kusapota zvinhu zvisina basa. I personally think a lot of Zimbabweans need to understand and they need to heal. It is clear this young woman was responding to one bully aneta nekubula nyika yose. She's been bullying a lot of people on social media and she really didn't mean everyone. I personally think news is spreading wrongly. De hakwanisa kungokumbira regero kuti timu remasiwo yese kuti guys ka sorry zvenyu aiwa show inoenderera mberi but akaramba akatsika paakatsika achitaura mavara anonyadzisa kudai. UK achaita yekudraw.